Fadzai Mahere aihoratidza kuti ane chido chekutransforma nyika yeZimbabwe to its best and promising yavanouya vachiti aiwa ndichinji nyika yeZimbabwe. Anyatsotaridza kuti aiwa kunyange muchiona kuti the judiciary izvezvi zvairi kuita yoratidza kuti iri incompetent. Anoratidza kuti aiwa she is seeking as much as she can, achisika information yekuti anyatsokuziva kuti aite a good judiciary or a good lawyer. Kana mina mashoko anitakuwana Fadzai Mahere not subscribe or like or turn on the bell icon. Fadzai Mahere describe her journey aiwa yekuatena aiwa his masters aiwa at Cambridge in London. Uyatsanangura pamusoro the event yavakaita aiwa the past week. Anyora achiti thank you to all who attended the advanced trial advocacy course that was run by the Bar Association of Zimbabwe in conjunction with the International Advocacy Training Council in Harare last week. Few things are more rewarding: the training the next generation of advocates and courtroom lawyers, and watching them sharpen their opening and closing addresses, examination in chief and cross-examination skills. After all, the best way to master any skill is to teach it. Mashoko anotaurwa pana Fadzai Mahere achiposta mupictures amuri kuonayo atiri kuratidza kuti aiwa ane chido, ari kunodzidzisiwa aiwa maskills ekuva an advocate, ari kudzidziswa maskills aiwa ekunoholda the courtrooms kuti zvinofambiswa sei, makesi anoholdwa sei. Zvatiri kuona kuti ndozvikuleka aiwa judiciary yenyika yeZimbabwe. Munoona kuti all this event nekuabhiswa kuri kuitwa vanhu magaro enyika yeZimbabwe nekunyuma mabhoyo kwavari kuitiwa, the total incarceration yavari kuitiwa aiwa zvinyatskuratidza kuti these guys havana knowledge, havasi kuziva basa ravo, havazivi zvavanoita. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechete kwechi. Kuna comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.